Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo paplatform penyu ndiri kutotsvakawo help, rubatsiro chairwo ndisati ndaenda kure nerelationship iyi. Ini hangu mudzimai uyu wandigere naye pari zvino, I feel kuti kana tikangogadzirisa matambudziko awa atatotanga kutosangana nawo kubva zvatakapinda mumarriage yedu iyi yakatotangawo gore rino. Aiwa, inini zvangu ndinokwanisa kuchembedzana naye, but pane zvimwe rough services and patches zvinongodawo kungogadziriswa. Saka ndauyawo pano kuti mundipewo maideas. Saka zvakaitika mukomanashi ndezvekuti muna December ndakaenda zvangu kumusha, but ndikangoti kutanga muna somewhere kuna August uko ndainge ndatotanga kutotaura naye mukadzi wangu uyu patainge tichiri zvedu mukomana nemusikana. Aiwa, takavaraidzana zvedu. Iye ndakatombomunyengerera kuti uya kani kujoni, ndikatombomutumidzira mari, but mukoma ameno maybe ndo red flag acho iwawo. Ndakamutumidzira mari mainge muri muna September pandakamutumidzira mari, then iye akabva anditi ainge ari munzira achiuya. Mukomanashe munhu ndakamugarira kutoti munhu akaita vhiki rose munhu ari munzira achingoti ndiri kuuya potse mukoma. Ndatobva kunoku kuJoburg ndichiti regedzai ndiende kunozvitorera munhu wangu, because ainge achingoti takastaka mubhodha, tiri mubhodha tasungwa zvazvodii. Nyaya iyi mukoma yakatangira nichangobva mukumutumidzira mari, because inini ndakamuti mukuru haibvumi kuti munhu ubhadhare ruviri, because ndakati ndamutumidzira mari akati painge pachidiwa 1800, akati malaicha waainge awana wekuma areas ekwavo ikoko, akati malaicha uyu ainge ati anoda 1800 rands. Then inini ndichizosvika kunoku ndobva ndazotopa mari iya ya 1000 more. Ndikabva ndati saka igudhu dhiri, because zvainzi mari iyi ndo yavanoshandisa murodhi pachibhadharwa zvizvi. Then kunoku ndobva ndazopedzisa imwe 1000 yacho inenge yasara, saka yose yainge iri 2.8. Ndikati saka pindai zvenyu murodhi. Saka akabva ati zvino mari handina, mari ndaisada kutumidzira mukoma sezvo tainge tisina kana kumbogara takaonana. Takatongosanganawo kumagrupu aya edating ekufacebook, ndokubva ndatotorawo manumbers ake since iye ainge ari pakutsvaka. Akatonyora post akati vedwe ndatambudzwa nemujole, ndiri kungotsvakawo munhu ari serious zvake. I am a mother of one. Kana kuine munhu ari serious, I am willing to become his wife. So ndakabva ndangoendawo paprofile ndokubva ndataura naye. Munhu akabva andipa mafone numbers from Facebook kuWhatsApp, tava kutotanga kutodanana paya. Then ndakabva ndangosacrifice ndikati munhu uyu nerunako rwake it is far much better kuti ndingomutumidzira mari then munhu ongouya. Already ndainge ndava kutotaura namai vake ndichitotaura nemasisters ake zvekare, ndikatombopiwa namba dzatsano. Vakangonditi uri sei mukwasha, ndokubva vatombozama kungondiguma zvimari, but ndikangoti pari zvino tsano handina kana cent. Vakabva vazoregedza kutaura neni, vakazototanga kutaura neni iye manje ava kunoko. Saka ndakati ndatumidzira 1.8 ya mukoma. Munhu akabva aswera ari z muswere wese wezuva. Iniwo kubasa uko tainge tiri very busy. Munoona busy yekuti murungu anenge achishanda padhuze newe zvekuti ndakashaya kana mukana wekuti ndinge ndichibata foni. Saka ndakazoti ndichinovhura WhatsApp yangu wanikwe painge paine about 8 messages or more, messages ekuti akanyora ndokubva adelete. Just that inini ndaishandisawo original, dai ndaishandisa GB maybe ndikadai ndakakwanisa kuonawo kuti mamessages aakanyora akadeleta ainge akanyora kuti kudii. Saka ndakazoti paya tapedza basa, because murungu akazoti chichaisai kuma 3 sezvo maswera muchishanda. Ndakangoti ndichingonochaisa kudai ndichingonobva pabasa, then ndikabva ndatotanga kutotaura nemunhu wangu. Munhu angabatika mukoma. Message aitotika 2 times but munhu aisabatika. Last scene yake yainge ingori last scene yeMaxine. Ndakabva ndazoti ndasvika kumba munhu ndokubva ndamufonera ndikati naimiko muripiko zvandakakutumidzirai mari. Then iye akabva ati mari
mari ipi. Ndakatotsamwa izvezvi kuti hamuna kunditumidzira mari. Ndikati iwe ndakutumidzira mari mhani. Ndokubva ndaita screenshot ndikaforwarda zvekare message ndikati tariraone kutoti message iyi iri kutoratidza kuti matokolekta mari nenguva dzakati. Munhu akakaka nharo mukoma zvekuti akabva ati kana zvakadaro ndichauya ikoko ndobva ndakudzorera mari yako, ndobva ndatoita U10, ndobva ndatodzoka kumba kwedu, but ziva kuti iwewe neni no more, hapasina kana relationship, tatorambana zvatovharana, but just that ndine mari yako saka handidi kukubloka. Dai wanga just that uri kuti ndadya mari yako, dai panga pasina issue yekuti iwe uri kuti ndadya mari yako, ndingadai ndatokubloka zvaizvezvi. Ndakabva ndazotanga kunyengerera munhu wangu uya ndichiti since ndatotumidzira mari chiregedzai ndingonyengererana nemunhu wangu auye kunoku, then tobva tazoresolve the issue. And ndakagara ndatomuudza kuti nyaya idzi dzepamafoni hazvisibowo kuti vanhu mongoita basa rekungotukana pamafoni. Ndakashaudwa mukoma ndichita kunyorerwa mazibhaibheri. Izvezvi if you think kuti I am desperate, ndinokwanisa kutotaura neex-husband yangu iriko ikoko kuJoni, anotoda kuti ndiuyeko, but inini handina kana kumbogara ndakafarira kuyako kuJoni, zvikati ndikatodzitumidzirwa nhamba mukoma, zvikanzi taura naye uyu anokwanisa kukupa mari, ongomudza kuti mukadzi wako akandidyira mari yangu. Ndikati manje zvinoita here kuti iwewe uchiti makarambana? Ndobva ndatanga futi kutaura aone kuti ndindienda kutozvita benzi. Kuzonosvika tichizonogadziriswa nevamwe sisi vake, takati tagadziriswa paya inini mangwana makuseni ndokubva ndafonera vekumukuru. Vekumukuru vakati order yako inoratidza kuti order iyi wakatoibhadhara, and wakatoibhadhara necard online payment nekadhi rako zvekare. Uyu munhu akatokolekta and akatokolektera pakati. Saka information yose iyoyo ndainge ndichirekodha neimwe foni, ndokubva ndazoisira sisi vacho voice note, ivo hameno zvavakazotaurana ikoko. Ndikabva ndazonzwa manje muchembere vacho amai vake vava kundikumbira ruregerero, vakati mukwasha ndozvaari munhu wenyu uyu, motongomujairira, kana imimi mune imwe mari yamuinayo ipapo munokwanisa kungomupa zvekare, then kana azosvika ikoko inini ndinokwanisa kuzotengesa kana zvimbudzi zvangu izvi kana zvimombe zvangu zvimwe, kuda anenge aona kuti mhai kuno havana kana chikafu, saka anenge akanyara kukuudzai kuti hapana pandingasiya mhai nemwana vasina kana chekudya. Mukoma ndakabatikana ndikati ndozviripo izvi. Ndikabva ndamubvunza kuti zvino iwewe now zvava kuti mari iyi hapasisina mari wakazotengera muchembere chikafu chekuti ivo muchembere nemwana vasare vachidya, saka what is your plan? Ndopatakabva tazosarudza kuti it was far much better kuti tiite pay forward. Nelast minute ndopandakabva ndazotexterwa zvekare nasisi wacho kati bamunini mukadzi uyu munomuda here? Ndikati hongu ndinomuda. Vakabva vati kana muchimuda shuwa mungati munhu auye nepay forward, ko kana akazorepewa munzira. Ndikati alright, it is fine, ndine kamari kandasara ndiinako. At that time mukoma ndaingova ne1.2 mumba. Vakabva vati mutumidzirei, just try out, pamwe munhu anouya. Munhu ndiye ndiri ndiri murodhi zvikati apa ingondiblema kuti motikari yandaifanira kuti ndakauya nayo yamalaicha wakazondibhohwa ndikatadza kubata motikari iyoyo, saka apa ndazotongochestirwa vamwe vanhu. Hamino tikasvika motikari yacho iri kungofamba ichifa zvikati kudzamara munhu achizonoti ndabatwa pabhodha. Mukoma munoziva paakanditi ndabatwa pabhodha, it was around 1 AM. Mukoma ndakashaya kana hope, ndikatanga kukalkuleta kuti saka mari futi zvinoreva kuti mari yanyura. Ko mapicture atumidzira mapicture angabuda mukoma, mapicture haana kana kumbogara akabuda. Munhu akabva ati ndatodzoserwa kuzimini, uya unditore kana uchindida apa kuti ndisiye pagraft passport wo ndainge ndisina. Ndikabva ndati mai mwana, kana kuri kunzi munondida chingodzokera yenyu kumusha, kana madzokera kumusha then ini nichazoonawo kuti ndoita sei. Saka takabva tazongoramba zvedu tichidata, but moyo wangu mukoma wainge watongovawo nekamwe kakuora kaka, but uchingoona kuti munhu uyu ndinomuda, munhu bho man ndinomuda, but at the same time ndichingoti but munhu uyu chitsotsi chakandiitira ichi. But anyway takangoramba tichingodata, then tikati September, October, November, December ndichingowana mari dzangu ndini uyo mubhazi. Ndikabva ndati kudheni, and iye akabva anonditargeta mukoma. Ndaida kutanga ndaenda kumba
kumba kwedu isusu, then ndombonogara pasi nemadzikoma angu about this issue, because ndainge ndava kunyatsokuona kuti mukadzi uyu ndoita sei, ndomutora here kana kuti ndosiyana naye. Akangoti achingonzwa kuti ndiri mubhazi, munhu akasacrifice mukoma kuti akwire achibva kwavo ndokubva tanosangana mumasvingo. Takati tichinosangana mumasvingo apa inini ndaifanira kuti ndinge ndichidarikira, munhu akabva andibata akati hazviiti, ndokubva atanga kuchema. Akachema zvekuti kana mahwindi vainge vachiburutsa chibhegiwo chainge chiine nhumbi dzandainge ndamutengera, vakabva vati munhu uyu kana mukamusiya uyu kauyu muchitongopinda mubhazi, ndaona munhu uyu aenda akanozvisungirira. Saka ndo varume vakazototsa kuti ndinge ndichitongoburutsa zvimalageji zvangu. Mukoma ndainge ndakatengawo magrosari nei handisi uyo. Tikabva tatotsvaka chiprivate paya because zvinhu zvacho zvainge zvakati wande, ndokubva tati tande takananga kumusha kwavo. Tichinosvika kuya mukoma, zvinhu zviya magroceries aya ndainge ndiine zvima 90 kg zvangu zviviri. Chimwe ndainge ndakati since vabereki vangu vava separated, chimwe ndinoenda ndonosiyawo kumusha kugere vana muchembere, then chimwe ndobva ndanosiyirawo vana gogo vakabereka vana mudhara, ndichiitira kuti ndingobhalansisa. Mukoma ndakasvika nezvima 90 kg zviya zvikabva zvatotanga kutovhurwa. Kuti ndichitaura mukoma apa ndiri mukwasha, ndakabva ndanzwa ndichinyara, ndikangoti sezvo ndiine kamari, ndaiva nekamwe kamari kangu kespare plus kamari kandaida kuzoshandisa kutoresa passport yangu, ndikabva ndangoti panapa ndichazotongotenga makatoni, then ndobva ndaenda nemakatoni uko nekoko. Takagara paya mukoma nashi. Asi chakandinetsa ndechekuti ndakaona sekunge vanhu ava vane kamwe kakushaya hunhu kavainako, because zuva rakazoti ravira ndokubva ndazoperekedzawo tsano. Pandakazodzoka ndakabva ndatongogamuchirwa neuyu akazova mudzimai wangu, akanditi ndiri kunzwa kunyara. Ndikati ko unonyareiko? Akabva ati yandatambwa namuchembere. Ndikati ko vaita sei? Iye akabva ati muchembere vatipaka room yekuti tinge tichirara. Mukoma ndakabva ndanzwa ndichinyarawo neni, ndikabva ndati sezvo kuchiri kwakachena chiuya timbofamba-famba. Saka takabva tafamba-famba kuzonosvika kunze kwasviba, because ndainge ndava kunyara kuti apa handisati ndava mukwasha wekuti ndiri mukwasha zvepamutemo. Apa tava kutopiwa room yekuti tinge tichirara. It's obvious mukunorara kwedu zvinenge zvichitozivikanwa kutoti vanhu ava vatorara vachitoita bonde. Takazodzokera pamba pavo, kunze kwainge kwasviba. Inini ndikabva ndangoti sveverere, ndikabva ndanopinda murumu muya umo matainge tapiwa. Chikafu chakazotongoya ikoko, akangoti achingoya nechikafu, munhu achipedza kudya, munhu ndokubva atanga kugeza, akabva ati uya tigeze. Saka mukunogeza takazongogumisidzira totoita bonde, tikarara tichingoita bonde redu. Then mangwana acho manje ndakabva ndati inini ndoda kumhanya because ndine jeni yangu, ndoda kunotora passport. Munhu akabva ati ina handisari. Ndikati ko indava? Akabva ati iwe apa nezuro usiku hwose wakarara neni pasina kana protection, what if izvezvi kana ndava nepamuviri? Mukoma takabva tazotaurirana paya, ndokubva tazoonekana namama vake. Ndikabva ndazoenda naye manje kumba kwedu. Ndichinosvika kumba kwedu, munhu ainge akangoti sona neni kusvika achizoti mari ndini ndinoibata. Ndokubva ndazomupa mari iyo yandainge ndiinayo. Zuva randakazoti ndainge ndichida kuenda kunoaplya passport, iye akabva ati neniwo ndinonoaplya passport. Tava munzira mukoma, munhu ndokubva azoburitsa birth certificate nechitupa chake, zvichireva kuti paakabva kwavo uko, sezvo ndainge ndakamuverengera mari yandaiva nayo, zvose izvi ainge atozviplana kutoti mari iyi zvainokwana neniwo ndototorawo passport. Ndakambopopota akati saka hundidi. Ndozvaanongoita mukoma. Ndinongoti kana ndikada kupopota nobva ati saka hundidi, chimira ndidzokere kumba kwedu. Ndikati pane pauchadzokera here kumba, ngatichingoendai. Takabva taenda kuya mukoma, ndokubva ndashandisa kamari kaya ako kandainge ndiinako, kamwe kandaitiwo at least ndichazosiyirawo muchembere vangu zvimari. Ndikabva ndazozviaplayira passport, naiyewo ndikabva ndamuaplayira passport. Ndokubva tadzokera kumba kwedu, but vangu mama ndinoona sekunge vasina kana kumbogara vakamufarira. Iye akangoti nyangwe vakasandifarira inini ndinongokuda, there is no one who is going to separate
asi takazosara tobva kumusha but munhu aingorutsa achingoti ndava nepamuviri but pamuviri paya mukoma. Nanhasi uno hapana kana any change yandinomboona ini. Mapassports akati abuda kuti ndichisiya munhu zvemukoma ndakatoona kuti there is no more need at all because munhu zvaagara ane passport yake it is easy kuti ndinge ndichidzoka naye kunoku kujoni. Aiwa takabva tabata zvedu matrack apa ndainge ndava kuitira kusevha mari ndokubva tazoburukira mubait bridge tikafamba zvedu netsoka zonosvika tichizonosvika kuSouth African side ndikamutengerawo madays 3 months neniwo ndikazvitengerawo madays kubva tazokwira zvedu makombi tikauya kunoku kuJoburg kuno kwatigere. Asi mukoma kubva zuva raakasvika muno mujoni ndingangoti peace chaiyo peace of mind aiwa handina. Ende chinondirwadza paari ndechekuti munhu uya anoshandisa bonde kana aine chaanenge achida kubva kwauri it's either anokupa bonde kana kuti anokunyima bonde kana akakukanganisira anokupa bonde zvekare kuti mutange kutaudzana. Saka I think kuti munhu ari kungoramba achingondiconfusa mind yangu. Takazoti tava kuno mukoma chakandinetsa ndechekuti munhu wangu uyu ndaitofungidzirawo kuti achadyawo Joburg. Ndakati ndamusiya pamba ndokubva ndazomhanya ndichidzokera kubasa ndichitirawo kuti ndikavhiridze zvimwe zvikwereti zvangu zvandainge ndiinazvo kumurungu. Chakandinetsa ndechekuti ndakazotoona munhu ava kundiitira video call ndikati video call ramuri kundiitira muripiko? Akabva anditi ndiri kutombotarisa zvangu zvihembe zvimadrezi kuDragon City. Ndikati kuDragon City makakuziva uye makakuziviswa nani? Akabva ati iwe ndichazokuudza. Mukoma ndakazoti ndaenda kumba paya ndokubva ndamubvunza kuti iwe kwese uku wakakuziviswa nani kokunana Marava Start kwaunorakidza kuti hautombotyi zvachose. Munhu ndopa akazotanga kuseka zvake achiseka paya. Akabva ati ingawani ndakakuudza kuti murume wangu ari muno mujoni. Ndikati saka zvinopindirana papi? Akati ndakambogara munozve muno muSouth Africa. Mukoma saka ndo nyaya yangu yandiinayo kuti relationship iyi irelationship yekutoti tingatozviudza kuti tinochembedzana here, kuti munhu anondinyepera kuti haana kumbogara akauya kunoku kujoni but ndava naye kunoku kujoni munhu inini ndisipo, munhu ozondiitira video call ari kuDragon City achitoti ari kutsvaka hembe dzekuhodha so that ange achizotumidzira kuna mama vake vazotanga shop. Saka ndo nyaya yangu iyoyo yandiinayo. Nyaya iyi mukoma ndakainetsera kuzonosvika vana Tsano ndopa vakabva vazotanga kupindira vachiti Tsano imi munoita sekunge hanzvadzi yangu iyi musina basa nayo, dzosai munhu wedu mudzosei kana anyanya kukunetsai, nekuti tava kutoona sekunge ndisu tava kutokushungurudzai. Saka zvokukushungurudzai hatidi but dai mazomudzosa mameka sure kuti munhu uyu haana pamuviri because kana aine pamuviri isusu hatingamugamuchiri. Iye ndakamuti handei kuclinic ndikambotenga chipregnancy akaramba akati handitesti pregnancy nekuti uri kuda kunditestesa pregnancy so that uzondiramba. Saka handizivi vedare, nditoriwo confused, ndine confusion yakawandisisa. Akandinyepera. Why akandinyepera? Kuti haana kumbogara akauya muno muSouth Africa, iye akatombogaramo muno muSouth Africa nemurume wake, kuti ndimubvunze kuti saka murume wacho wako wakagara naye aripi, ari muno muJoburg here? Because I suspect kuti ari muno muJoburg. Why is it achiziva vana Dragon City vana Marava Start ari ega? So it is just my suspicions but I don't know. Handiziviwo vedare, zvimwe kuda kungofungidzira. Ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo. Pane ndingati my relationship is it too damaged nenhema dzose idzi dzakandiudza kana kuti ndongomupawo a chance? Ende uye nyaya iyi yekuti anoshandisa bonde kukavhiridza zvitema zvake zvose, like ipapo ndakangoti ndamubvunza, ndanyanyisa kumubvunza, munhu ndokubva atotanga kutondibata naiyewo achitozvikurura nhumbi dzake, ndokubva atouya pamusoro pangu akatoita bonde neni. Apedza kudaro ndokubva atanga kutoseka achitobika zvake. Pandakazoda kumubvunza akati ingawani baby tapedza kutoita bonde ipapapa, zvinhu zvekuti ungabvunza mukadzi wako wapedza kurara naye here? Zvinomudestroya mafeelings baby.
achindibhabhadzira. Saka I am confused. Ndinodiwa here apa kana kuti pane imwe game yandiri kuda kutambwa? Advise me very quick please. Hey, yeah. Zvakangoma hazvo veduwe. Yeah, vanhu vari kuita kubura dzinyowani, but please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi I am very stressed, please help me very quickly. Hanzi mudzimai wangu anoti kana akandibhohwa ndikaita sekunge ndatsamwa anobva ashandisa bonde. Tapedza kurara tosovha tikani. Hanzi usataura zvinorwadza kudaro kani nekuti unodestroya mafeelings angu. Apa hanzi ndinenge ndichibhabhadzirwa wekwaSamson naDerira chaiwo. Aiwa, let us speak with him in the comment section mukoma vedu ava.